Mushure mekutrenda kwevidhio revasikana vekubatwa zvabuda pachena kuti kune syndicate inonzi Nightlife iyo inobata vasikana chibharo vovabira mari vobva vavarova zvakaipisisa nekukumbira mari kubva kumhuri dzavo. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Uyu ndiye anonzi Bolt anoshanda namukoma Tanaka vakabata vasikana vazuru vaya. Uyu kwake kusimutu uye anze ane chirwere chaari kufamba achizadza vasikana vakasiyana siyana. Anobata zvakare achitora mari achirova zvakangodaro. So pane auya nepicture kugurupu ndokuti iye mukomana uyu ndiye ari kuita basa rekubata vakadzi vatori mumagurupu akawanda. Varume ava vari kuita mabasa aya kwete semunhu wani asi vatori syndicate. Vanonyenga vakadzi pamaWhatsApp group uye paFacebook. Iwewe unenge uchiti wazviwanira mhenya yako izvo vari kunokurepa nekusimutu. Apa ane chirwere ari kufamba achizadza vanhu. Vanokuti udza hama dzako kuti vatumire mari. Saka zvavari kuita vari kushanda vakawanda, vari kuita zvakasiyana siyana. Vamwe vari kuba zvinhu votengesa sezvaitwa ava vakadzi vatengeserwa mafoni ane matreka. Pamwe pacho vanenge vachidhiraivha mota vosvikoimisa vokubvutira zvauinazvo. Pamwe pacho vanotoita zvokukubata nechisimba vokutora. Vakadzi vaya vakatengeserwa foni netreka ndobva vatanga kutsvagwa nembavha kusvika vabatwa. Kune mavictims 6 akaitwa the same thing nethat guy. Vanhu vaye kuti vabatwe takashandidzana naMoboys nemavictims kuti vasikana ava vari kupi. Kuri kunzi kune 4 vari missing. Saka seZimbabwe tanga tikumbira tibatane, tibate mukomana uyu abatwe asungwe. Ndiye mastermind ari kuita basa rese iri nevanhu vake. Pane mavictims ari countless. Vamwe vacho vatotanga kuita come through. Vamwe ndo vati vachazojoina live yaSisimeli vachizvitaurira mabatirwo avakaitwa. So guys, ngative careful kunyanya pamaFacebook apa. Vakomana vakungowanikwa easy kuti tungosana paFacebook. Yes baby otonzi kwai ngatisangane pakati. Hey guys, zvinhu zvemujolo izvi tarega. Anyway, kana vachinge vabatwa mukoma ava aiwa dei vaitwa udambu chaiwo nevanhu vese nekuti unhu hwavo hunosemesa hunovhundutsa. Kozotiwo Mai Panache avanonzi Esnat ndivo vari kudanana nemukomana anonzi Tanaka uyo wekuBrakpan varimo here musyndicate. So kuri kunzi Tawana girlfriend yake inonzi Esnat Mai Panache. Hatisi kuziva kuti momzi muri kuziva here kuti muri musyndicate mese nemurume nekuti ndimi munonzi munomutizisa kumhosva dzake. Zvamuri maiva zvinhu wani naye Mai Panache hamunzwi kurwadziwa here? Ko mimba dzaakapa vanhu, ko zvirwere, ko vakakukuvadzai, ko vakakuvadzawo kumanyowa, ko vamwe vava mapofu nekuti anotozomboita kazvokutushura maziso kana achinge ava desperate. Hamunzwiwo here mwoyo wekubereka? Patricia Jeke wadzifambira avawana Mai Panache akati aiwa isusu tinokupetai amai, hamusi kuziva here zvinoitwa nemurume wenyu pamune muchiindiswa kurestaurant muchinomwa twuro twenyu itoto? Munenge musingazivi here kuti mukomana maridzi ari kudzitora achingauraya vanhu uye avabata chibharo? Vamwe vari kuti mukadzi uyu anogona ari kutoziva mabasa emurume wake but pamwe atovewo pamahwani akutotadza kubuda murelationship, pamwe akatopinza gumbo mubhodhoro akutodawo rescue. Mhondi dzotyisa plus vanothreatena. So maybe mukavabata nyatsoitai mainvestigation musati mavaroverera pachipiyaniso. Okay, so pane umwe atouyawo neghost account akati vedwe bvisai murume uyo haasi linked to any case yekutora vanhu nechisimba. So zvatodismisswa kare guys kuti baba ava havasirivo pamavictims ese avakabata. Musaka moti vaisavhara chiso baba pamavictims ese avakabata. Munhu wese is confirming kuti baba Tanaka ava ndivo. Then kune vari kutiwo
mukoma Bolt vekutsvuka vaya vanodawo sim 2 ndevamwewo vacho. So kuri kunzi igrupu rinonzi Nightlife. Vasikana vari mumagroups wayo, please make sure mabuda zvachose. Murume akanaka ndvaona Mwari uchingozvifambira uchazviwanira wako, kwete ava vekunzi mungosangana paFacebook nevanhu vausingazivi vari kunzi vanozosvika voti ndindanzi ndiwe kuzokutora. Kana iwe uchingoona face yawaitaura naye yasiyana, gara watiza pane kuti munhu asvike neBolt oti aiwa ndindanzi ndiwe kuzokutora, mukomana wako ari busy. Kana ari busy kuti auye kuzogamuchira, gara watoziva kutoti hapana relationship zvachose. Do leave your comments on what you think panyaya.